Eish, ndichienda kangonamira pabhara. Apa mufana wangu ari kumukira everyday kubasa, ndani mazuva handisi kumboonana naye. Apa kai pagore rakutopera futi kairi ndingori pabhara ndakanamira chete. Pamangwani. Inga ndakamutuma kuna madzibaba. Asati adzoka nefeedback asi akavashaya. Handichaziva ndoita sei. Mawana. Baba ava nhaini vambori kupi kwavane mazuva vasiri kuuya kunokwa. Izvinhu izvi ndezvadini kwezvo? Asi kutoratidza kuti ndezvane zuro here izvi? Vambonodongorera muchimugodhi chavo vamwe vari ikoko. Nezvangu baya andotarisa muchimugodhi chavo zvinotoona kupi vakaenda kupi. Kutora murume mukuru nemi zvekuto nai makadii henyu tiripo makamboonawo vanhu vari kuvaka chimugodhi ichi. Munotoya everyday muchichera mvura ipapo. Wadaiti zvakaoma. Wadiko mufana wangu? Mamuka boy. Aiwa hapo zvangu. Zviri sei? Zviri nani zvangu amene muda. Hapo zvangu. Iwe ndandane mazuva ndingokutsvaga zvisati 3 days dzese ndingokutsvaga everyday kuseni. Bada seiko? Anjimukira kubasa ngoma baba kaipa. Anjimukira ngwaza na nchibuda ndingotega ndasiya ngwakatara zvangu. Zvakanaka. Chakanai. Sidzatwa 6 months ndakangodai kubva zvawabva kwamadzibaba kuya. Madzibaba wakandipa matombo yeyo. Pane matombo wakandipa 3 wakati andimuzogeza tozisa mumvura. Amene andondapwanyira zai futi imomo. Andinonjigeza kumeso. Nini kugeza miri. Haba ndakapedza nawo madzibaba yeyo. Ndakatozotowasira mari yavaita ure. Ndakatowawedzera kwa madzibaba ndakapedza nawo. Matombo acho ndinotokanga notongokupa ibhozi ndikusema makarara but ndokusotera inasi munamato wacho. Iwo kati sabhuku achiri kutozione nyaya yangu yebhozi ane nguva yakareba. Bai zvainzi mambo musi wakati but izvezvi ndakutoona kuti ratova gore rakutokwana November wacho wakutopera futi. Hapana kana action jamboitika. Iwo sabhuku wacho azotombobatika futi. Ndatozotonomboacheka nasi. Kwezi pandakamboenda last time ndakangoona kune muzukuru wawo namai vacho. Vakatanzi sabhuku akabuda manzi wakaenda kupiko. Saka ndichatozotonotsvaga futi nasi kuti vakazodzoka. Aiwa hazvina kushata kana kusvika kutemtem. Ndatoneta naro bhara racho. Futi soka. Ndizvo baba vari kundoomesera. Vakaenda kupi? Toramura zvinhu izvo zvidiki izvi. Ndabva chikuratidzo kuti zvinhu zvavo zvacho zvavanenge vakatongosiyira munzira wani. Zvinosiyiwa zvakadai so. Kuti vatoona vakatiza but mai ava pamwe vari kutaura chokwadi. Ndezvakaoma mufunge nei. Manje ndikutombovagarira panapa ini. Tombogara pano vanouya chete. Wakambosiya basa rakadai so. Unongoenda. Ameno. Zvinoda kunotsvaga madzibaba vaye. Naiwe mufana wangu meguru wakazomboona wiri. Meguru ndokosangana nawo zvangu but ndezvapo neapo. Hapo Christmas yakutosvika kai tofana kutombofamba tese tiri 3 tomboona kuti zviinde zvipi zvikutora nzvimbo kozi Asika ngoma anende kuti ndakapewa matombo ere namadzibaba edu mutanga mageza akamuna matoyo then tozofamba tese.
But akusvika Christmas ndofunga mune matobuda papana. Mune matona manuka munenge makutofa daya ndozviziya. Aiwa kana zvakadaro aiwa. Bonda kutongomirira izvozvo kuti ndishandise matombo acho ndione kuti zvinofamba sei. Aiwa bho svika Christmas zvatobho. Sei kuti Christmas futi ndoti bhara mwe chijamba unongoziva kuti vanhu vanenge vachifa daya. Aiwa zvizobuda. Baraita aiwa kana wadaro iwe wataura kudaro aiwa hazvina chakaipa. Aiwa sita kuchitongomirira kuti ndishandise munamato yacho ndione kuti zvinofamba sei. Baba vasuka zvakaoma saka ndakatodya mari yese nhai. Handide ndakatoendesa zvangu kumusha kune mwana wangu ari form 4 ndakaita zvine basa. Kudya nyama kana kuda kudya bhirida baba vaibhirida ka amen. Saka pandakudzika kundonotarisa Vaxwero madzibaba vaye ndakavaona ka aiva vaenda vanchapedzera shungu dzese. Unotenga zeracho baba bhozi ndori kunyatsotodiwa ndoranga ratosara pamunamato. Aiwa po kana zvadaro kana uchiti ndorakakosha pamunamato wacho aiwa ungomhanya woita sekukasika kutongogara tapedza munamato wacho bhozi tingatodyiwa futi netsanangudzo. Aiwa po tongochitsvaga munamato yacho fasta kuti tikasike kupedza zvinhu zvacho bhozi hei tsanangudzo dzinoona kuti vova tonorwa netsanangudzo aiwa nomhanya unosota. Aiwa po kana watoda unotsvaga munamato yacho apo kandimbofefeterwa pamunika zuva akanimboona kuti time ndopinda hangu mumba. Mombo stick. Aiwa bo. Alright. Amen. Kantiende toita siku ndodiko tonotsvaga mugomo ndoenda kupi. Ya zvinhu zvacho zvakaoma. Apa kapa ndakuchendera madzibaba vaye Vaxwero vanandoona asi ndakufarwa ini ndakavharwa chete. Asi kana ndaida nobuda baba vakutoda chiganfosta chaicho ndakutonoita zviri zvehondo chaizvo but kwandiri nobuda ndatongovaratidza unhu hwangu wewe. Asi bhirida nezera rake roriye munhu womurume bharamwa kuramwa ngemukadzi kudaro. Baba vanombonyatsondiziva mushe here inini. Aiwa zvakanaka ndakutongochimira ndakuchitongomirira makutongomirira kwako enda unotora munamato yacho kuti ndopedza toona kuti zvinodii. Aiwa bo ndodzoka mimanje so hapana zvamuri kuda kuigirwa we. Ukangowanawo tuma odido nei ungoona toti ungodaidai. Alright bo. Aiwa bo. Manyika. Madzibaba komurise? Ndiri right. Handiitika. Parisei pana? Hapana pari bhuwa kurisei kunobviwa. Kokurowanzi. Imi ndimatorowa madzibaba. Madzibaba usadaro. Matorova handikuri kuwaningi. Ndakatotya kuti uye kukrava kubhozi papakaipa. Kutya chete nyaya kuti handinozoti sabhuka kati ufanira kuonekera chokwadi. Aiwa uri right ipapo. Zvino nhau iripo manje shamarika pakaipa. Ndawa madzibaba. Uri panguva yakaoma. Ndodzeka ndotya kama uri panguva yakaoma. Namunyeti ndiri panguva yakaoma imaka pana wangu munamato kuti ndishandise. Saka yana munamato wakaita sei? Bamnini. Urufambe. Bamnini. Komu right. Riboini kurese. Kurese kumba. Akumba kuripuwa meno kwenyu. Kwenda kusi right. Inda wagulesi. Abirida vane 2 days. Vasiri kuya kumba. Vasiri kuya kumba? Tati pamwe ndinovaona kuno kubasa kwavo ino. Kana vane 2 days vasiri kuemba vakaenda kupi vasi vakabuda pane kwavakaenda. Aiwa vanogobuda ndichikubvunza kuda ndikaziva kuti vabuda. Avanombooneka ava. Vakangobva vachiya kuno kubasa vanozodzoka futa. Pamba ndipo tikangopedzera kuvake papa ndazoona tireketeze kana foni yavo isitomboita koimi makambokumbwazamawe. Ndiri kuzama ndatoneta nekuzama pano kusvika kwese kuno kuchitsvaga ndozoti mazese ndikauya kuno kundotova 1.
Nini wangu akantudza kuti makamupa 3 matombo here. Nini yenzi makataura zvezai. Sanda kuti uri pataiti. Uri panguva yakaoma. Fana ukonda pamba number 1. Number 1 ndo randakamupa. Azoita 3 chirudzi. Iye ndo zvaangondudza akati ndakapiwa 3 matombo kwamadzibaba plus ndaudzwa zvezai. Ina wekusanzwisisa iyo. Ndakambomutaura kuti mfana wangu ndichakukwadza nememeri. Huku yake akauya neisiriyo akatora. Mari yacho akauya neakashota akatora. Kwanga chitanzi ndakapedza zvese anzi ndakatozotsvaga huku chaicha yaidiwa namadzibaba ndakaenda nayo nemari yacho ndakavasiya. Akabva kumusha mfana wako kamudzwisisa. Ina aingotaurwa aitaurawo maererano nemafambiro akaita zvakanaka. Chireka ndikubatsire manje. Dai auya nedombo 1 iroro munyina wako dai izvi zvapera izvo. Arimo futi mugame rekuti unamirire pabhara iye apa achiuya sei akabva apinda basa. Mfana wako akanoromba ivi zvonga usingazivi ndaichocheka kutokudza ndega. Saka mutaura madzibaba kuti kunamira kwandakaita pabhara iyo pfungwa yekuba akazomboya rini waimbobayire pesa. Aiwa but kuti nditi ndiani mugame panyaya iyi arimo iye namadhamu vako vari 2 vanoda zvinhu singaite izvi zvakutodanana. Kana uchida kandozonokuratidza zvangu manje kufamba madzibaba ndokusingaite manje. Ina kuti haukwanise kuisa chete mari munhu asi mfana wako nemukadzi wako havana kutombokudzeta uri kuenda kupi kwangobuda. Havana ndosaka ndati tobvunzo wemimi pamwe mune makaudzwa kuti vari kuenda kupi. Gulezi nini wangaudzenini mutoro waita dzokudza mukadzi wavo here. Aiwa pamwe zvinenge zvavabatirawo kuno kubasa. Ari kuna vamwe vanhu vanongozoona kubasa ndakati pamwe vanenge vatorwawo nevamwe vanhu. Zvitoti papa pamatondoona ndichibva kuno kunda chida kutoenda kumba kwenyu. Mabhara zvimwe zvakatekere kumba kuzvikukweza tabhirida vashaike. Aiwa hakuna. Hakuna zvese bhoti kutowirirana isu. Saka kuti vakaenda kupi? Pasina kukuudza. Havana kumbotaura. Saka kupolisi makamboenda here kunomboripota pamwe hamene zvimwe zvirikutoitika kakawari. Aiwa kupolisi handinomboenda ini semunhu mukuru unoti ndoenda kupolisi kunoitei. Ipo pasina nyaya. Polisi munongana nongoripota kuti murume wangu handisi kumuona bhosi pamwe vanonga vakatozvisungira pamwe pane zvamakaita Guleza mutembeke kaimini. Kana ndichivaita sei? Ndichembeke kupi nini? Ndozvavaita nhasi. Uri pataiti munhu waMwari. Ndikutokutaurira unodaro bhosi. Papa nhasi haana kubvira kutaura zvokuti unozoziva zai nei. Ndozvanga achitonditaurira akatoti ndikutonotenga saka ndazvoona ndozvaatomhanya ndizvokuti zai ndoratonotenga. Saka ndazvowana kupi zvandokutaura ndambomubvira ndamudza zvizai. Saka ya mweya mutsvene uri mumusoro ingrozi unoita basa rekupikisana nengrozi. Next time kutaura kuti izvezvi maenda tsamwa ngaatouya ne8 man nehuku 2 nemazai 6 yanga nokuti ufadaika paChristmas ausita kufadayo here. Saka unomuwa sei manje? Papa ndo pachanetsa ndauda uchinwiswa nemufana wako udhakwa nebhara rako zvokuzodhakwa ndakabata bhara manje. Gara wamutaurira unoona madzibaba Fakiswera kuti zvinhu zvako zviite sei zvifambe zvakanaka. Christmas unonakirwa kana nevamwe zvako. Iyo ungati une chibhara cheshe uri zvizoite kumakapuni kwakazara vanhu azvibudi nemazara anenge akaita pamanhenga nebhara rako adzimai wako achifanaya vari so vakabata lebo. Asi kana taurira mufana wako 8 mari huku 2 mati 6 mazai hanga right nehanga iwa futi 2. Mutongana noripota kupolisi kumapurisa kwacho ndosvika nchiti chii ndisina kunetsana navo kumushaya ko dzimwe hapane kana dzimwe hama dzavo dzamukambofonera muchibvunzawo kuti havako here. Ndandisina zvese ini kana kutombozvisa musoro ndachiti semurume mukuru kanodzoka kumba. But makatona patita 2 days asiri kuwanika foni isiri kuita mufano kuti take shade nguva ichiripo meguru kuti kudaro rega ndimbonoita sezvamataura saka mboenda kumba ndimbofonera mukoma wavo ndinzwe motofonera ikoko pamwe foni yacho haina moto kana pamwe yakatobiwa saka makatobva makapesana nguvai. Takatoka tichipedza basa musoro takatokunudza kupedza zvezvekuma 12 masikati takatoti chichi ndikatoti ndatomborwa hangu raundi rangu pandika ndida kutoenda wakatoti aiwa bunda katosiya wakagara ipapo pakone vanhu vangu vakatogara ipapo
Vangangori zii kana kutoshanda kwacho kwataitete papa vangangori zii kana kumbotaura vanga vasingatombotaura zvaunoita mazuva ese. Saka vana mbokuudzai zvaivanetsa? Vana vaingoti abhoo zvese mupano wangu usambotya abhoo zvese asi iwe toona kuti zvonifesi pane zviri kutoita. Kuti hanzi ndida kutsvagira zai kumunamato ndisina kumupa chirudzi imhemerero idzodzizo charamba uripo pabhara ipapo kuti azokutamba nini ndini umwe wacho funda azotsamwa manje mfana wako ngaaudzike uye ndezvemweya kaizvo undechita zvemafanisi zvemweya zvidi kupikisana nemweya manje vanhu munofanira kutoita zvinjuwirirana handiri kunyasanje kana akatainzwa dombo ranoda kumupa nderimwe racho terera manyika uri kuzinzwa apa kuti nditozota dhiri ndogona kutorigona zvamai manje so but next time mutaurire akauya nezvino ngaave nezvino toita dhiri kako ndakamupa dombo 1 3 matombo azoawana ndo maudziro angu ndiitawo ndikatoti ayo akana akarasa dombo iro akarasa ndakamupa 1 dombo hombe ende dombo riro kwarinowanikwa unokuziva iwo rakawanika kupi matombo andinobva nawo kure kai patoda futi ebhazi saka zvakaoma kunyanza unokuziva kugungwa chaiko kawo ndokuti zvinopera izvo saka pa8 pakuda futi imwe 30 ndikwire bhazi ndinotora dombo irori zii zvangu akuna mfano wako imbavha aripo akaromba mfano wakakwiwa mbavha ayo saka ini ndichamuudza kana auya madzibaba iyo unomudza uchiti unokomudza uchimuwekera kana atambira unokumutati kana achida anongoya undisira indosara nchita zvandiri kuita ndozotera semawiri andaita andabuda mai manje changosvika munanguva mapesa pamunanguva saka ini rega nditendi manye da unobatsira vamwe pana ndinoda kubatsirawo bho madzibaba vaxwero ndizvo vaxwero ndizvozvo chaizvo asi zita racho waita kamanyika aiwa ndima mazita imwe yako mazita imwe yawaziveri chairaka zvakanaka madzibaba handiti kamanyika rega nende ndambofonerwa ndichiuya apa saka rega ndidzokerawo usakanganwe unomuti chii ndomutaurira mari yacho imari iko matimimi pa8 pari kupa ma30 ka ibhazi kuti ndiwane kudini ikufanira kuita 110 ndiende kunyanza alright uku 2 mazai 6 yanga atu anga unoona zosiya aputwanyayoita tu small madzibaba atu anga amusima muda kutokudyawo here saka tatoita tu small kana upa uku 2 ipapo ndichadya 1 ndikuitira munamana nditika aiwa bho madzibaba saka toonana ka alright aiwa bho usakanganwe dai wanga uchigona kunyora usina kusiya bhara irori dai watonyora pari pasi musoro uri sharp 110 plus g aiwa handikuziva handikanganwe ndinomuudza ngaarege ndikukunzwira itsitsa kuma rega ndimbonoita zvamamuchimbotaura motoita sekudaro mapurisa uku rega ndimbomira ndinenge ndamhanya rega ndimbofona muhama imomo mbotifonei fona imomo alright muende pamwepo tambosvika kutakshop unombotsvaga mazai alright mungotigirawo madhiringi alright kudzikisa pfungwa rega ndinovatsvaga iri mbo ndakanganwa manyika chandoda kuti ugare waziva iwewe muningina wako akaromba zvemashuwa-shuwa zvokuti pabhara apa arimo mudhiri macho saka panoitwa sei madzibaba chirega ndite kuti miri yako irege kudzimba uri pabhara ipapo handiti ever born fellow smile region zvakanaka senchuba wasimbiswa iwe alright magona madzibaba asi usakanganwa mufano wako aripa ndomuudza kana achinge saka ari pabasa kaiwo usikuziziza se but kana akadaro akaita utsi murungu wenyu asi bhiridhari saka manje hapana chimwe chiprofita chavo chada ndechipi alright tiripo madzibaba usakanganwa zvakatooma madzibaba ava mufana wangu uyu saka zvakaoma iye ari kuti akapiwa matombo 3 achinzi akapiwa 1 apa zvinhu zvacho ari kunzi akatora futi zvese
Zvakaizvikaizvi arega tione kuti zvinopera sei. Adzoke kuna madhoko aenda kunotora. Pamwe madzibaba ndo vari kutaura zvisiri izvo. Apa ai pamwe madzibaba ndo vari kutaura zvisiri izvo. Aiwa arega ndione paanodzoka. Hosana, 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 Hosana. Oh, yeah. Amai Berit. Nei madzibaba. Komari yangu. Ruda mari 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 yangu. Arakakuudza kuti mutsotse mimi. Arakakuudza kuti mutsotse komari yangu. Ruda mari yangu. Amukombereke kuti matadze. Garai baba. Garai pasi. Garai pasi. Garai pasi. Komari yangu. Dati mari yangu. Ruda mari yangu. Kuswera mangwana kwa nini? Ndipei phone. Ndipei phone. Ndipei phone. Ndipei mbudzi yoyo. Ndati ndipei mbudzi. Madzibaba mbudzi ndipei. Ndipei phone. Mabva kunoona anditaura ichi. Pakunoona manikau. Ari kundikurudzira futi 110. Ava mai mukadzi wamaninga wacho anditi kuswera mangwana. Ndopaari kundipa chi. Every day. Ndakagara ndichatogouya nekumba kwenyu. Kairode kumba kwangu here. Aiwa, miraimire kuronga ka. Matopfuura nekumba kwangu makatodongorera makaona kuti handiko makaona kuti pari kupfurika. Arakakuudza kuti patinosangana panoitwa chii? Aiwa, tindiregererai. Aiwa kana baba munondiziva here nini? Ndatonotiziva here nini? Kupira uregere uregere rwei. Ndatikurisei foni zvoni zvikupa foni nejira iro riri kuchechi nditakura nehembe kumusoro. Asizoita manje. Izvozvo ndozvakapera. Munotokura here. Muda kuti ndikura here. Sadam. Saka mati chii? Soka ndimsadam. Chitaurai zvekupedzisira. Patinosangana. Ndinoya papapenyu. Muye ndofunga munoti papapenyu. iri rinokugarai. Ndikutozona. Vari meza izvi. Saka ndinoya papapenyu mazuva. Ndinoya mabhiriti. Muzvedzi. Ndinouya. Muregedze muno. Ndinouya. Handimandiona ka unhu wangu waona handiguta ka. Ndinouya. Ndozvandiri izvozvo. Maya, vana mhepo iva. Asi mama. Anoona ndisimudzira mhepo ndiri kuinherwa. Mwana. Apa ndavaita sei? Asi bera ndidzokerere amai manyu. Ngakutadza kwaguruka kana kambichana. Chama ichi nemhepo ichi. Nandanyangira yaona umwe. Pakaiparika ndindi.